Monday uchanovhima ndinodzoka usina jini daivekazara maluza akawanda upfura mawing daivekazara chivhini baife yacho nongotanga denyopera takamatsini takanovhima tichidzoka risina jini. Mushonga wegonzo. Svika nawo kuno. Oti. Svika mbuya. Ashupira naye makonzo ya. Mashupa mbuya. Anashupa makonzo ya. Ndiwe. Ndio Nze mariko. Dola supuni. Zvino akati wandei kambuya makonzo acho. Zvamunoita manje makonzo yakana akati wandei. Handiti uno mukadzi wako pano. Nowana wako. Unotora supunu wobata. Mukadzi wako nouku. Iwewe nouku. Wana wosofsa makonzo nouku. Moya abatirana mobva mari bata mobva mari vhura kudai. Mobva mari durira. Parinondoti tasa paya. Morisiya rakadaro mangwana mopanedza peka. Vanoda kumhanyisira varume nevakadzi. Sambuya mukuru wati gonzo iri tinori pamatispunu mangani kuseni. Hafu kuseni. Unopawa. Ndorisiya roenda. Unorisiya rinofenda. Unopawa mukadzi. Asikati tindoribata futi. Mauro. Kuti asazofina imakana marapi. Mbuya.